Ini ndaitawo dambudziko hama rinondidya mwoyo. Ndakadananawo nemukomana wangu 2017 aive truck driver. Zvino akabva asungwa muna December gore iroro. Akati ainge aita accident iye ari wrong. Akatongwa ndokupiwa 3 years. Izvi zvakaitika ini ndaive kuZimu iye aiva kuJohannesburg. Ndakazouya kuJoni February 2018 ainge opika jeri ndikanomuona. Takaramba tichidanana ari kujeri ikoko. Hama dzake dzose dzakafuratira. Ndini ndoga ndakamira naye financially, moral support zvose ndakamuitira. Ini ndaishanda kumakicheni ndaitobudawo kamwe pamwedzi. Ndonomuona ndosiya ndatenga toiletries nekumupa mari pocket money. Ndaive faithful ndakamirira iye because ainge akandiproposa for marriage. Akazobuda muna 2021 ndokudipotwa kuZimbabwe. Akandikumbira mari yekutoresa license nedefensive. Ndikamupa zveyebhazi kuti auye kuJohannesburg. Akabva andibloka pafoni kwakushandisa nhamba itsva. Kwakundituka zvinorwadza. Ndakabva ndangonyarara zvangu. Nai munhu akadai anoitwawo sei nai hama dzangu.